Generals under fire hazvipere mushe zvamuri kuona mapictures mageneral amuri kuona awa panguva inoi vanhu vakumasvora vakati these guys dei zvavo vasina kana kumboita zvakaita muna 2017 inoda kwokuti these are the people vakatiuya vakatiinstallera zvigananda zvavo taitorarama zvedu zvakanaka vakambobvipuko vanhu ava who appointed them semageneral ivo vasina kana plan zvakadai. Sati mashoko ari kubuda panguva ino nyika iri kuungudza, iri kuchema, iri kunyara ichiti aiwa tirichaiti tokunyararai pai not to subscribe or like on the bell kutokida panapa pahendo yameya muri kune example chiti these guys brought zvigananda they must ungananda Zimbabwe now. Toenda panapa mumacomments nemamwe maposts mubudanirwa muchinzi kuti ivo havazi zvigananda zvacho here maunopinda uchiti it's only the povo isiri kudya ivo vari kudya. I don't see them in the need to ungananda anyone. Maunopinda uchiti hopeless and clueless bunch. Maunopinda uchiti they are not very clever as you see them. Ari kwashora achiti these guys vakado kusawo zvavo. Maunopinda uchiti zviganandawo. Maunopinda uchiti but why vachidaro naye. Maunopinda uchiti havaritorinawo zano ivava vasvika kutogwa nevanhu. Topinda pahendo yalini emarubuda wanyora achiti dear general where are you. Anoendera mberi achiti these guys killed us in November 2017. Vasvika tiri kuona kuti aiwa nyika iri kuungudza, iri kuchema. Mageneral aya vaita as if muna 2017 vane action, as if vanhu vanonyatsokuziva mutemo, vanhu vanokwanisa kuexecuta matasks, vanhu vanoziva zvavanoita. But right now takuona kuti aiwa vakomana ava kawa hapatombona kana chitotomozikamwa, havatorina kana any plan, havana kana zano. After right now tichiona kuti our institutions have been captured, these guys vanokuramba vakanyarara. People they are suspecting kuti these guys vari kutodyawo zvakanyanyisa kwazvo. This is the reason why panguva ino vasiri kuvoisa up against corruption. Imbotidzai mafunguro enyu muri kudii pamusoro penhau iyi yakambotoka naBhumshongeza achiti aiwa generals for sale, these generals vatengesewa, these generals aiwa vauya vakabribhiwa vatengwa. Panguva ino they cannot do anything, they are now crippled. Penda comment section yedu mudzi mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Penda comment section yedu musana subscribe or like chit on the bell icon.